Pane nyama. Nyama? Pane nyama. Unaruwa duro. Izvozvi Ndoda nyama. matenga i3 amungotera kubva makuseni kusvikira izvozvi muri kungomwa 3 mapiri. 12 kandauda nyama. Ndawa 12 ndauda Muri nyama. kumbonyatsofunga here kuti usadiwa kwatakuitwa mukati meno nyika ineyi? Muri kumbofunga kuti munonopinda mumba mani mamuri kunoona kuti gogoi masvika kumusha? Watanga ka ina duto wane mukadzi tanga ndutse ndinopinda mumba mai. Ndumwa doro zvokuvaka zvichimbomira. Saka munonopinda mumba mani? Izvozvi kungwa madoro chete kamari kadiki kakamawana kana mbofunga kutenga kana chidhina kana kuti ndinoaka kana ka1 room kangu kana rata zvaro kana kuti alright karedheke ngonoridza uri kumusha kamari kega kamangoona mungonotenga doro chete. Amusumbo vamwe vanhu vari kuvaka munhu ane 40 years. Kudya mari yangu aundudza zvokuvaka ndikudya mari yangu aundudza zvokuvaka ndinoda nyama ndinopinda pai Vana vadiki kwamuri izvozvi vari kuvaka kumusha uku imi hamusikana kumbofunga kana chinhu 1 nezvekumusha apa hatichadiwe munyika muno. Unodhura ina mari ina duto wane mukadzi mai ndoda kungoda mutonga. Handisi kukutongai izvozvi muda unopinda futi mukicheni mama munorara futi mukicheni mama munoti gogoi ndomandakurara kana wakuda kwamuka makuseni ndokutomuka kwacho nekutovahanura magumbezi. Haina duto wane mukadzi ndoda nyama pa but ndonorara mukicheni ndonotangira ikoko. Naduto wane mukadzi manje zvautoda wautoda netsa. Aiwa ina handisi kukutongai zvangu. Ndikudya mari yangu. Handisi kukutongai maidoro ndosaka muchiona kuti baba muchingoti nditengere 3 ndongokupai 3 muchienda kunotenga izvozvi yapera mainda zvavhara nhaka yapera handi uchikwa manje ndakurakidzai iyo nyama yamachi anzi ndibike ndabika ndoyekupedzesera mutomwa zvatobva zvavhara. Handutomwa nemukadzi. Hamudutomwa nemukadzi aiwa haisi problem ini ndakutadzai sarenda ndotosiyanawo nemi ameno muchanosvika muchinoti gogo imba mama munopinda futi mukicheni momo. Murume mukuru asinyanyare. Ai ndakutadzai.